Makadisa libonani kunjani Dumelang tiri kumoresai nhasi tiri kwaPamunamba Business Center kwaMurewa muvillage ronzi rekwaChikwerekwere. Ndiri kutaurawo naSabhuku Chikwerekwere. Pane nyaya yatanzwa yatenderera yatekeshera nenyika hanzi zvoni mudadunhu iri nemune mamwe madunhu akatenderedza village rinori muri kubatwa vanhu vari kuwanikwa vane ushereketwa. Maprofita achienda achizvinzwa ngoma ndiyo iye zvinanga achishauti ndobatsirika sei kunongedzwa nevamwe achinzi anoshereketa iye asina mushonga wakaipa wakabata akatakudzwa muushandwa hwaari kushava iye zvino kuti anzi anoshereketa. Pane here chauri kunyeperwa mwanangu? Mbondiroverei maoko. Kuda kupusisa mwana wamisisi vamwe vachimutyisa matusu nekuvati dzipano. Une here chawapfunyikidzwa nen'anga? Une here kwavhundutsirwa kana kuchisitsirwa? Mbondiroverai maoko. Mushonga kune n'anga yake inonzi Soko. Muchidimbo yakanga ine zita remadunirwo ainzi Radio 2. Ndizvo here n'anga? Adera vasudzwa. Avakuru avasuro vakauya achinyepedzera kudhake. Ino handizvide zvamunoita. Ndambokuzivisa izvozvi kana achirarama kwake divi rake rimwe chete neruoko rinomunetsa rinomubanda achinyenyenwa zvake. Chiripo chabatwa navagona mure kuti titi. Rovai maoko mani. Shandisa dumwa rakaipisisa pakurarama. Muchifamba mesana maunge makachenjera. Nane mwana wake ari kutambudza. Mwana wake akauya pamba pakanenge achingotiburwa nezvinhu achingodona. Akaenda kwabhindura zvakare akaenda kuchipadze kubhindurako zvakare wozvisimbira. Kunyepere mwanangu. Aimbondiroverai maoko. Wewe munonzwa vachizviti n'anga dai vachizvigona dai vauya panapa. Vanongotaura singobata. Vachingotaura singobata. Kureva kuti vanhu ava ndivasiye vanhu chakapanduka kuita chidhadha so. Zvamunonzwa zvichinzi zvimataxi so. Usiku kana zvorekura zvakare zvakulemera.
Kana ndakumara undoti more more ndinari kuti more more vakachokera kumanda ndinari kuti more more. Doti. Shirombo mwana zvitimidza mazita anzitsinakena. Maprofita aneta achikotaura asichachibuda hapana. Enda kuvideo kwa sababu Vanga vachifamba vachimhanya kuenda kumaprofiti vachivasangana nenjodzi mukuenda kwavo kumaprofiti handiti nenyaya yekutsvaka kuti chii chakonzeresa kuti munhu tadzogara zvakanaka kududzira kuti iye ndianga achinzi anachi gunanzi zvakanaka here mana amai mese munongoti madzoro muchingoti tibu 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 muchiitwa iyi kana varume vaviri vatatu vakamutarisa injini chayanga yakundwa neinjini yaenda zvakanaka here varume oyo aiwa musafambe muchiti abatwa ana kubatwa hazvisi zvake nai kunzwa ulipo kare rinonda inonzi fare fare kutindika nai imi mofutika imi ndorei maoko kunere chombunyikiswa nasekuru kunere chombirisirwa ndorei maoko shit kutu Gondwa. ngeze kuruma kaoma gondwa kubata gondwa kuruka Chamai bazi dia majore. Kantina deja ini dia nakanga. Boroga.
Ndiani waronga soho mwari wakanaka ndiani waronga soho mwari wakanaka mwari wakanaka Karagwanya musiwane remi tinozivana mubvunzei kuti ko mushonga wayo inotora iwayo zvakara uchini wamabasa waiutorerei ada kuita zvamukangura dako ndoda kumusurisa pana kuti bwa handisi kuchisiya pfuka mada kupisa chirombo ichi muri kunyepa tataiteleni kuti muri kuninyepera ndaona muwezwa Panapoita nyoka ng'ombe waonaiko, ndaona muweza waonaiko, ng'ombe waonaiko, muweza waonaiko, ng'ombe waonaiko, muweza panapoita nyoka ng'ombe waonaiko, muweza panapoita nyoka ng'ombe waonaiko, muweza nyoka ng'ombe ndaona muwezwa. Obarunowi zvakaranga achitora mbeswa dzenyu achifamba zvakare achina kupfeka minde yevanhu neuroi hwakewo. ito muchinyeperwa musanyeperwa zvizvo atondipfekera chino kutodhonza hembe yangu mumashure kudai enga achidhonza hembe yangu Amai vacho vari kutenda hanzi basa ngariitwe. Amanyeperwa neng'anga. Kudare pamabitsirwa nakona muroi. Kureva iyeni ndikutaura ndewega. Omarume nambata. Nemishonga yake yakabata. Dzimwe n'anga dzauya dzichimutemera. Dzimwe n'anga dzakati kugadzira mudzimu. Akapuwa rimwe dumwa raakashaya. Rakamudzvenga so. Handizvo here mwanangu? Aimbondiroverai maoko. Chinhu chamunoona ndichiita kureva kuti chibasa ichochi ichi. Dzimwe n'anga dzakachipa, dzimwe n'anga dzakachema, chitiza nechimuti. Aimbondiroverai maoko. Unoona matara vaanenge achitika mufana ikakureva iyeni manje. Kududzira vana vagona muroi. Taurira muroi vari pedyo pakuti dhodhi. Dai vaitora zvinovapa mari. Kutora zvinhu zvinovatambudza zvichipedza futi nevana. Saka mishonga isina basa rese. Wegondo harina nekutarika achikuita iyi. Chiko. Ane
Oh,